number 4 yanga iri kuti guys, ukaona munhu wako achityiwa nevana, tambai muchisvika pavana nevadiwa venyu. So fambai pane vana nemudiwa. Iwe usarohwa nebhinya. I can tell you this, even mwana uyo akamedhewa chako kuAfrica kwekwe aitosensa evilness, even achidya chikafu chokupedzisira chaipiwa, evilness aitoisensa, aingori zvake harmless. Vana vanoprofita. Vana unobva mwana anogona kuuya kwaura kuti kachecheso, mom, when are you getting pregnant? Shamwari, pfeka condom. Mwana adoprofita. Pfeka condom. Kaza ndichaone pimningina. Iwe une nhumbu una kana weeks very soon later mimba. Vana vanoprofita. Vana vanoprofita. Mwana anokushow how bad that person is. Kuna mwana ndara pachechi chapo vana notiza kunotembera kana rapa vana notiza pakangobuya umwe munhu vana vadozara imhondi. Even vamwe vakadzi vakabvisa mimba 50-50, mwana anongomuiridzi resistor. So akada kutomba mwana zimwe vana vanoprofita sana. That's why vana vakuru vekare, I know you won't believe this, vakuru vekare vaiti kana uchibva Harare mai vako ane kasvava vaikupa mwana tamba naye. So iwe mwana mucheche ari innocent airidza mumhere kana baba vakahura. Vana baba vaibva kuna naHarare vasingadipiwa mwana kana mukadzi wavabetserwa zvarakasvava vava vasingakagamiswe. So ndichazotamba naye leta chamboveza mupinyi mwana vaitesta. So that's why kana uchinokolekta mwana kwakaroorwa mukadzi wako waiti uchisvika vokuti mwana wejaya handi mwana wokutanga inozvarirwa ikoko, iwe wozotevera kaunobvisa zvimarimari amene zvobviswa wombonzi batai mwana makorokoto chizukuru chenyu waiwanzochipuwa nambuya washo. Vachingokupa chikwana chaipangura mhere. So uchati ndini baba vako, ndiri dhedhi vako, kana chinhu chachonyarara. Same applies kana vachida kuti vabereki vaiziva, vachida kuona kuti mwana wako here, vaidero vaingoti mukadzi wakakupe mwana pamberi pavo. So mwana kuramba chako chakutamba kuramba madzinze kwako kuramba kuti handide, I'm not kuridza imwe mhere kuti kuramba kubhebhisitiwa. So nemunhu ita maid anoroya. So vana vanogara vakangochema kusvika kuti atosiya basi. Kuna na maid vaichemegwa nevana, they were not good with children. Mai vopedza harikaintsvake munhu vana vangu havakufariri ufunge iwe mwana anoprofita. Mwana